Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show. Pane video iri kutenderera yevakadzi vairoverana murume. Mubvunzo wangu ndewokuti mukore uno muchiri kurwira varume like this. Kutorwa chaiko kutobva kumba wakatopfeka bhutsu nei kutoti ndoda unorwisa munhu ari kutora murume wangu. Ukaona murume wako akuita zvaakuita iwewe zvikakuremera, it's better usiyane naye munhu iyeye, utsvage zvimwe zvinoenderana newe zvinenge zvangobudawo pachena kuti munhu akude akudawo iyeye. Nekuti iwewe uchabva kumba kwako uchiti uda kunorwisa munhu akatora murume wako, wosvika munhu iyeye akatokumirira, akatoviga banga somewhere kana musketi chaimo, uchingosvika uchidai uchida kunetsana naye, obva abuditsa banga, obva kubaya, obva wafa. Iwewe watorerwa murume, ndiwe wafa, kumhuri kwenyu ndokwashota. Aone kuti unenge watadza kushandisa pfungwa ipapo. Saka it's better ungosiyana naye, ndiye akudiwawo panguva iyoyo, iwe woitawo zvimwe. Kusiwa kwako hazvirevi kuti wasiwa nenyika yese. Kune vamwewo vanotodawo vari kusiwa ivavo, zvekutoti iwewe kusiwa kwauri kuita pane ari kutokuchivawo, anotoona kutoti iwewe naye munotoenderana ende mukatanga kufambidzana zvakatoringana zvakadaro. Endi chimwe chinhu, pane vanhu vanenge vachitora mavidheos vari wrong zvisingaite. Munosiya vanhu vachirovana kudai so, muchiti ngavarwire mushopu nekuti hamuna zvinokuvadza. Ko munhu akangonhongawo chaanhonga, kana kuti iye pachake kana agara akauya akaviga something chinokuvadza, munoita sei? Munozovhunduka. Kana kuti unofila sei mangwana uchinzwa kuti munhu watakaunganira watiri kuchema panapa akafa, abayiwa nebanga because iwe wanga wati ngavarwe. Ngativei nemwoyo vanhu vemuZimbabwe. Ende mapurisa anofanira kutanga kusunga vanhu vakadai so, vanokuzirira ndeu dzakadai, vanotora mavidheo panenge pachiitika zvinhu zvakadai so, vanofanira kupinda mukati vanhu ivava, ngavavharirwe. Zvinhu zvinofanira kupera munyika yeZimbabwe. Ndokunzi tiri kuvaka nyika yedu. Unovaka sei nyika kana usingakwanisi kunzwira ari panext pako tsitsi? Ari kunzwa kurwadziwa atorerwa murume, iye haana option, ari kufunga kuti pamwe kurwisa munhu ndokunoita kuti murume wake adzoke. Iwewe pane kuti ubate munhu yeye, womutora ugara naye pasi, womukansela, haukwanise, uri kumushota vidheo uchiti ngaarwe, kana warwadziwa unotaura tozokubatai. Zvinovakei izvozvo? Muri yeZimbabwe pfungwa dzedu ngadzikwanise kushanda pazvinhu zvakadai so. Hai, zvakaoma.